ushipe kutipu ndinokurowa nhasi ukatipu tambo kaya kutitu ukuyenderera Itai, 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 hai mwana wangu itai, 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 urikurasika itai, iwe itai, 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 hai mwana wangu itai, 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 urikurasika itai. Ndikakutuma udzoke mari yangu unopedzera kumbachane mutoriro baba, batsirai mwana ezera rake vanoro makoma nembanje zvanorova kireti rake rakanyanyoita sei asingatumikene itai, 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 hai mwana wangu itai, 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 urikurasika itai, iwe itai, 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 hai mwana wangu itai, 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 urikurasika itai. Chera kakumba ushipe kutitu ndinokurowa nhasi ukatipu tambo kaya kutitu ukuyenderera nhasi pazvichaprra tichakumbrudza kukurova fana auchamboda kutumwa namai vako ai vako iwe itai, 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 hai mwana wangu itai, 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 urikurasika itai, iwe itai, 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 hai mwana wangu itai, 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 urikurasika itai. Ndikakutuma udzoke mari yangu unopedzera kumbachane mutoriro baba, batsirai mwana ezera rake vanoro makoma nembanje zvanorova kireti rake rakanyanyoita sei asingatumikene itai, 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 hai mwana wangu itai, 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 urikurasika itai, iwe itai, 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 hai mwana wangu itai, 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 urikurasika itai. Chera kakumba ushipe kutitu ndinokurowa nhasi ukatipu tambo kaya kutitu ukuyenderera nhasi pazvichaprra tichakumbrudza kukurova fana auchamboda kutumwa namai vako